President Emerson Mnangagwa is forcing his ministers to publicly declare their allegiance to his plan of amending the constitution's two-third term presidential limits and allow himself to run for a third term, an arrangement that his deputy Constantino Chiwenga fiercely ready to resist. Muri Zimbabwe azvinanga nomira mushe apa tikuona kuti Idi Mnangagwa arikunzi akuforsa maministers kuti agopusha for his 2030 bid and term extension neku amenda the constitution zvaita kuti zviri kunzi aiwa zvine ropa mukati noda kwokuti VP Chiwenga anogona kuzviresista. Sana pina mashoko abuda sinyongo kwaitiwa basa subscribe or like or turn on the bell icon. Nopanyongo pachinzi analysts and observers are now putting much attention to the newly introduced ZANU-PF slogan 2030 Mnangagwa nenge vachipo, loosely translated as 2030 Mnangagwa will still be president. The slogan started with the ZANU-PF youths and the Politburo members who chanted it at a youth day event in Masvingo before the video quickly circulated online. Mnangagwa, who once dismissed the claims that he wants to extend his term in office, has since accepted the slogan as evidenced by the recent rally in Mashonaland East, where he forced all his ministers to shout the ZANU-PF slogan, which included the latest verse 2030 Mnangagwa vanenge vachipo. Ndo mashoko ari kubuda panapa zvinzi aiwa mashoko awa kana kuti this slogan aiwa Idi Mnangagwa ava kuforsa maministers kuti vaite this slogan kuti igomupusha kuti agoti aiwa vanhu vari kuda kuti nditonge, vanhu vachiri kundida pachigaro, zvaita kuti zvikonzerese attention pakati paIdi Mnangagwa and his VP Chiwenga achinzi aiwa VP Chiwenga anogona kuzvijamuka. Sachimbotudzai mafungiro enyu nori kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, sana subscribe, kulike, turn on the bell icon.